vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ininiwo ndiri mudzimai. Ndakanzwawo confession yeumwe mukadzi uyo ainge achiti iye akaitwa mukadzi wengozi. Zvechokwadi zvinorwadza. Ininiwo padateerera confession iyoyo yandibata ikandirwadza, but inini ndakazongosvikawo pakungoita give up. I am aged 45 years old, handina mwana. Of course ndakambopinda mumamarriage, but mukomana wacho ndainyatsokumurota. Murume wacho iye anozviti murume wangu achiuya kwandiri achiti marriage iyi ichakuvava ende ichakurwadza zvekuti wega uchasvika pakubuda mumarriage iyi. Ende zvechokwadi mukoma, ndaingoti kana ndikangomurota achiuya kwandiri achindiudza zvose izvozvo, wainyatsokuona kuti munhu unenge ugere hake naye but anenge ava kusatomboda nezvako, kuhurirwa, kurohwa, kunyimwa mari, kutambudzwa. Worst of all mukoma, uchishanda apapa uchiti kana ukawana mari obva watorerwa mari serimwe gore mukomanashi. Inini neumwe murume uyo wandainge ndava kugara naye panguva yacho iyoyo, we were both nurses tichishanda papari paya. Mukomanashi mwedzi wakati wapera ndikabva ndawana mari yangu, saka akandikumbira mari achiti ainge achida kugadzirisa motikari yake, akabva ati ndinokupa, semunhu wandainge ndichiziva kuti aita zvemadeals uye zvekare achiita zvechimoney changer. Saka ndakangofungidzira kuti istatement remunhu ari kuda kungokweretawo mukadzi wake mari but achida kunoita madeals ake. So ndakabva ndamupa mari iyi. Ndakarwadziwa mukomanashi. Ndakafonerwawo nefriend yangu akabva anditi kozvandaona baba vekwenyu vari busy vachigocha zvavo vachinwa. Mukomanashi ndakatevera ndikaenda kuya zvechokwadi ndikabva ndaona ainge aine vamwe vakadzi vaviri avo vaainge ainavo nemamwe mafriends ake. Mukoma paita kunwa doro, vanhu vachigocha vachinakidzwa. Ndakasvika paya ndigomera, munhu kwava kuramba zvake akati zii achiita sekunge ainge asingandizivi. Mukomanashi ndakati ndichingonomubata ndikati handeikumba, akangosimudza nyama yainge iri pabright stand kwava kunditema nayo kumeso. Apedza kudaro kwava kutanga kundirova. Of course takazodzoka zvedu tose kumba mukoma, but ndakarohwa zvisingaiti musi wacho ihwohwo. Mukomanashi akabva anditi iwewo ungauya kuzondikanganisa peace yangu. Ndikati no, I was not doing that, asi ndanga ndichidawo mari because pane zvandanga ndichidawo kuti ndinge ndichizoita. Mukomanashi akabva achizoti kwandiri, you know what, do not even be afraid of me because I don't want you anymore. Ende ndoda kuti kukumbira ruregerero nekuda kwekuti ndakukanganisira. Dai ndisina kana kumbogara ndakurova, ndaita big mistake because handisina kana basa newe, please forgive me. Asi chibva pamba pangu mukomanashi ndokubva ndatodzingwa paya apa rent tainge tichibhadhara tiri tose. Musiku hwacho ihwohwo mukoma ndakashaya kuti ndoenda kupi, ndikazongonorarawo kumba kweumwe murume uyo akazorara achinditorerawo advantage. So ndakazongosvikawo pakuzviudza kuti ndo upenyu hwacho ihwohwo wandinofanira kuti ndinge ndichirarama. Ndikati varume vose ava vandinoti kana ndava kugara navo vanosvika pakundirwadzisa, it is because ndiriwo munhu wekuti wandikwanisawo kuti ndinge ndichivazvarirawo mwana. Mukomanashi, I just gave up on life. But ndichiri mudiki mukoma, I still remember kuti ndaiwanzo kuti kana iri nguva yekurima ndaiendeswa kumba kwabamukuru, then pose apa ndinenge ndichigara navatete. Kana yava nguva yekukohwa zvekare, bamukuru vaiuya vobva vanditora. Saka handizivi hangu kuti pakati pabamukuru navatete wacho akadeketerera, because zvinonzi pane munhu uyo akadeketererawo zita rangu pamucheka mutsvuku, zvichireva izvo kuti akandiita mukadzi wengozi. Asi chandinorangarira as young as I was, ndaiwanzo kuti ndikaenda kuholiday kwabamukuru ndichishandiswa sedhongi. Dzimwe nguva ndaizoti paya ndarara ndichiita zvekugomera ndichidzwa kuti ndakaneta. Mukomanashi, makatombo pinda chiva mumba, handizivi kuti chainge chiri chiva
nyokawo zvayo here yakasikwa naMwari kana kutoti change chiri chiva chemunhu, because hachina kundiruma. Ipapo zvakaitika mukoma, ndakaneta kudaro ndichigomera nekuneta, ndopandakabva ndachizongoona banguru vasina kupfeka vakapinda murumu mandainge ndiri, asi kuti nditi vakazobuda sei handitombokwanisi kunzwisisa. Ndopandakazotanga kunzwa kutonhora mukoma, ndikati inyoka iyi. Ndakavhunduka mukoma Nashi, then chikabva chatanga kushinyira chiva chiya. Ndopandakabva ndatanga kuridza mhere. Ivo amai guru vakatouya vachitopopota, ndikavaudza kuti pane nyoka iri mumagombezi umu, kunze kwekuti vange vachifokasa pairi nyoka yaya vakabva vatotanga kutondirova vachinditi handiti unongoti kana wamuka unongotora magombezi ako usingambomazuzi ongonomasiya panze akaunganidzwa kudaro, dai chakuruma. Mukoma Nashi, ndo upenyu hwandakakura ndichiraramawo ihwohwo, hwekuti kwainge kusitomborina kana munhu ainge aine basa neni kana kungonyepedzerawo kuita basa neni, asi ndakaramba ndakashingirira nechikoro ndikapasa ndikazoendawo kunursing school. Asi mukoma ndaingochinjaniswa chete nevarume vakasiyana-siyana kudzamara ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndega ndakazosvika pakuita give up neupenyu. So even though I am making money mukoma, ndinowanawo mari itongori bore, but deep down I am a lonely woman. Hakusi kunzi handina maboyfriends, aiwa maboyfriend ndinawo, but ndizvaye zvokutoziva kutoti inini nditori mukadzi wengozi and handimbofi ndakaita murume. That feeling alone, ndinozvibvunza kuti zvino hama dzangu zvadzisingandidi, saka ndichazovei kana kuri kuzonziwo maybe ndarwara chichazoitika kwandiri. Ndakangozviudzawo hangu kuti kana ndikangofirawo muno muSouth Africa vachangondivigawo mukoma. Ameno kwazvichazopererawo. Ndiwo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukoma Nashi ibasa haro, but inini zvose izvo zvandiri kuitiswawo namadam boss vangu handizvifariri. Of course ivo vari kuti hanzi minamato yekuchechi, but I suspect kuti zvinhu izvi zvinenge zviine urombwa mukati, saka ivo vanopota vachiuya nema-anointing oil, but havadi manje kundiudza kuti ma-anointing oil awa vanomawana kupi. Vanongoti ndine vamwe pastor vangu vanondipa ma-anointing oil. Mukoma Nashi each and every day, kunyange zvikanzi vaenda kupi, kuDubai kupi, vanototi vange vachindifonera, and ndinofanira kuti ndinge ndichizoti kana dzava 9 p.m. ndinobuda panze ndakamonerera rimwe Zambia iro ravakanditengera ravasingadi kuti ndige ndichiri wacha. Ivo ndivo vanozoriwacha kana vadzoka, kunyange zvikanzi vaenda kuChina kana kuti wherever, pavanozodzoka ndo vanozoriwacha Zambia iroro. Uye zvekare handisati ndakamboriona vachiriyanika panze. Apa vanhu vekutoti vanotonamata muchechi vatori nezvigaro zvekare. Saka zuva rega rega mukoma Nashi ndinofanira kuti ndige ndichizobuda panze, zvekuti kana off havachatombodi kundipa off. Ndinongoenda kuoff kana kuri kunzi ivo sometimes kana vachikwanisa kuzoisa minamato yacho mumiti, kuisungirira mumiti, then kumakuseni kuma6 unofanira kuti unge uchitoseta alarm woenda wobva wachizonotora minamato yacho iyoyo. Saka unobuda wobva waenda pamuti wekutanga, wobva wasungirira kabhodhoro kanenge kaine anointing water, wobva waenda zvekare pane umwe muti, wobva wanosungirira kabhodhoro. Saka unozviita izvi ka4, then kana wapedza manje wochizodzokera zvako mumba. Mukoma Nashi mari havo vari kundipa mari yakawanda zvekutoti vamwe vanhu vanotoshandira makambani mahombe havatomboiwani mari seyandiri kupiwa namadam boss vangu. Asi mukoma Nashi, nyaya ingoripo ndeyekuti zvese izvi zvavari kundiitisa handisi kuzvifarira, nekuti kunyange murume wangu kubva zvandakatanga kuita zvinhu izvi iye haazvizivi hake, ava kundisema. Ende dzimwe nguva anoti kana ari pamusoro pangu anongokaruka zviya atongoti haachadi
kuramba achiita bonde neni, ende uchitoona kutoti kana iyo inenge isisina kana simba. So mukomana kana mukaposta nyaya yangu ndiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo mukomanashi ndinoitawo zvekungodanana nembinga chete. Kunyange murume akandisendera request paFacebook, ndinototanga ndatombotarisa mapictures ake, handimbofi ndakaaccepta mafriend request anobva kuvarume vandinoti vana svombo, munhu anenge asina motikari, asina imba, uye zvekare asina mari. Apa handisi kutaura nezvetumotikari tumwe twekuti munhu anenge achingoti so long ndichingofambawo ndakagara. I'm talking about a real car. Ndo varume ivavo vandinofambidzana navo. My standard is kana usina motikari you don't deserve me. So mukomanashi, pane zvimwe zvakazoitika. Handizivi kuti ndainge ndakanyanyisa kudhakwa here kana kuti ndo nyaya dzacho idzi dzandinongonzwawo pano kuti maybe ndakazoenda kuhotel nembinga yakaromba. So it started as a good day. Ndainge ndichitotaura navo baba ava, tainge tava nenguva zvedu tichingofambidzana. Saka ivo vanopinda imwe church iyo yavanoti ZCC inowanikwa muno muSouth Africa. So baba ava vakazonditi iweweka wanyanyisa wandidya mari, tofanira kuti tinge tichizotombova tiri tose nhasi chaiye. Ende vanhu vane mari mukomanashi, hazvisi zviya zvekuti munomboita mazuva muchironga kuti saka tichazoita sei. Immediately mukoma ndakabva ndatoitirwa transfer, ndokubva ndatokandirwa mari zvikabva zvanzi buy something nice, some nice lingerie, because ndoda kuti ndinge ndichizombo enjoya. So mukoma ndakagadzirira ndikanoita make up, then ndokubva ndachizoti time ndikabva ndachizoenda kuya vakachizouya zvavo late, vakabva vati vainge vaine meeting with this other guy, his business partner. So takabva tachizotanga kunwa doro. Hainini doro mukomana chindinonwa kubva ndichiri kuzimu. Like mistake yakangoitikawo pandiri ndeyekuti ndakakurawo ndichigara namainini. Saka mainini vangu ava vainge vachigara kunonzi kuArcadia. Saka inzvimbo yekuti kwakangozarawo makarad. Saka nothing wrong with them mukoma, asi vanhu vekuti vanotongolava joy. Saka ndakangokwirirawo in that environment yekuti ndainwa doro. Dzimwe nguva amainini vaitoti endai munotenga doro. Vaikwanisa kutoti maybe uri musikana weWednesday usiku paya motonzi tengai doro vanangu tinge tichinwa, tobva tatanga kunwa mukoma. Mangwana hakuna kana aimboenda kuchikoro, ende vainge vasitomborina kana basa nazvo kuti waenda kuclub here. Saka ndakangokurirawo in that environment. Fodya ndinosvuta, doro ndinonwa, ndozvandiri. No man can ever change me. Vanhu vazhinji mukoma, vamwe varume vanotombonditi ndoda kukuroora. Munhu ndotongomuudza kuti kwari kutambira ikokoka, it's like uruda kutora shumba yakazvigarira hayo musango, wava kuda kuipinza mumusha, unokuvara ndiwe. Inini hanguka I am a party girl, like a wild party girl. Zvekuzoda kundiita mukadzi rinenge ratova drama, because kunyange ukandimanikidza sevamwe baba vakambondimanikidza, vega vakazosvika pakuita give up, vakati mai mwana torai kabhegi kenyu munge muchienda, because ndaivataimira vakarara paya ndobva ndabuda ndisina kana basa nazvo. As long as ndangobuda chete, all that matters is ndava kumboenda kunonwa doro. Zvekuzoti uchapopota, uchandirova, uchaita sei, ende ndichibva ikoko usambofungidzira kuti ndinoita noise newe kutokupfugamira. Ndobva ndatukudza kuti ende zvandakaita ndakakanganisa, and I am very sorry. And mudhara iyeye, when he realized kuti that is how I was manipulating him, ndopa akazoti mai mwana fambai zvenyu. So I wanted your listeners to understand, kuitira kuti kana vava kundibatsira vakwanise kundibatsirawo ipapo kuti was it because ndainge ndakanyanyisa kudhakwa here kana kuti zvakatoitika ipapo mukomanashi it was something that was real. Fine nemudhara uya takazoenda kuroom kwedu, ndokubva tatanga kunakidzwa, asi mudhara uyu ndakamushaya. Kutaura chokwadi mukomanashi, ndainge ndakatozhadavura paya ari pamusoro pangu, tichinakirana, kunodai so munhu handichamuoni pamusoro pangu, asi ndaitonzwa kutoti pane munhu ari kusika bonde neni, pati munhu handisi kumuona. Mukomanashi,
even though tainge takabatidza light, but mumba umu makaita rima kuita sekunge light riya rakadyiwa nezarima rakapindamo murumu imomo. The light was still on. Ndichitoona kutoti kalight ako sezvinongoita nyeredzi mudenga kuti unenge uchiona kuti iyo but light racho harikwanisi kukuvhenekera. Ndozvakaitika ipapo mukoma kuti ndike ndichiridza mhere ndainzwa sekunge painge paine munhu ainge akandibata mumajoints angu ose, then ndokubva ndazongokolapsa. Hopedza ndainge ndichirota mukoma ndainyatsokunzwa kuti there is something man that is going on, but kuti ndinge ndichimuka manje ndainge ndisingakwanise usiku hwose mukoma ndichingonetsekana. Mangwana acho makuseni pandakazomuka mundarauya uya ainge atoenda akandisiyira mari yainge yakawanda akati sweetie, there is something that I need to go and do some business to attend to, so take this money and go and enjoy my babe. Kubva ipapo mukomanashi murume uyu anongotaura neni over the phone, but one on one munhu wayo kuti he avoids to be with me. Kana akauya kumba kwangu he makes sure kuti anongouya tongoti one round munhu obva atotiza obva atoenda, and anowanzokuuya kumba kwangu masikati. Kubva ipapo that was the last time that we slept together kuri usiku. Kubva ipapo kusvika pari zvino tinongorara masikati ka1, sometimes even after kana 6 months to 7 months anongouya ungoti 1 okupa mari, but pose apa zvake anenge achingondisira mari muaccount. So I want your listeners to assist me kuti maybe munhu uyu akandisira madrugs here mudoro ndikabva ndatanga kuita mahallucinations, kuti ndaike ndakanyanyisa kudhakwa here or what, I really do not know. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune avo vanenge vachiti ivo unzenza ihwohwo, aiwa tinorarama upenyu hwakasiyana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi don't blame me nekuda kwekuti ndakakurawo muenvironment yekuti taingonwa doro chete, tichingonwa doro. Pakaipa.